vakomana kune munhu anonzi Yaunza musoro 007 kana kuti George Charamba achizovhura hombe manje abva abuda pachena akasvibisa zita remukuru wake remutungamiri wenyika nemashoko auya akataura zvaexposa sanambe namashoko ataugwa naGeorge Charamba anoti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Tipinda pahendo pake vanhu anoiziva inonzi Yaunza musoro 007 anyora mashoko achiti yambiro kune mhizvamukono dzeopposition. By the time SADC finishes, we have thrown you into total paralysis. If you indulge in provocation acts, you take years to recover. Trust us. Kuita kugura rumenda senyoka. Mashoko akataugwa naGeorge Charamba awa. Saka pane munhu anouya achimupindura achiti as if ndimi munopa munhu mweya wekufema. Munhu anouya achiti munozviitira as if ndimi munopa munhu mweya wekufema. Pane munhu anobva auya achiti tinobuditsa asi pane mashoko awo ekunzi aiwa vari kuuya vachiti tinobuditsa mweya wemunhu. Ndi Yaunza musoro 007 George Charamba anopindura achiti tinobuditsa mweya. Zvazvanyatsokubuda kuti buditsa kuti aiwa George Charamba ari kusvibisa zita re the government of Zimbabwe the ruling party kuti aiwa tobuditsa mweya vanhu, which means kubuditsa mweya kudi kuuraya. Atora mashoko ekuti tinouraya vanhu kana mhizvamukono dzikada kuita zvisina basa ari kuti we're going to kill. Mashoko anotaurwa naGeorge Charamba awa chibotizive mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa iri kugwadza vanhu vemunyika yeZimbabwe. Vina comment section medu usangana usubscribe ulike, turn on the bell icon.